video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my g zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma kuna na chubu kwa cheche iwo semfana dance waiona say like uchikura chino changa king ipapo nasina na idea Ndango zoti warituwe nema CD one bag mazochi kwafamba ne bag re ma CD. Wafamba ne bag re ma CD jamani. Saka ndanduti since ndiri mfana. Even pandakatenga magazine ndiri mfana. Aikosa nga achiwana chekudya mumba achidi. Saka zvasi zvinhu zvoti ndingati ndaita shungu zvazvo kuti kufana kutoita. Iye tona moka jamani kuita kuti ite zvinhu. Unenge utozo ndo wandiri kuwana mari. Alright. Let's move a little bit later. Wauya wakuita Wamtown. I'm sure ndopaka patanga kuwanda ma artists edance wakuita maredim. Chichaka kupusha kuti uite maredim iyo. Maredim ndakutotangira ipapo. Maredim ndatangira chitungisa. Okay. Ndipo jeni yako yemaredim. Chakaita maredim ndechikudaiwo. Ukona nini? Since ndambokudza kuti taimboenda kuna na kwatairidza kwatainotakuriswa maspika chichichichi taiziya zvemaredhi maquicksand machichi masellout mabuyout machichichi saka zvemaredhi zvinhu zvandaitongoziya kuti kujamaica kunogadzirwa chi maredhi mopinda maartist 6-7 although hangu inini pandakavitanga ndaingopinzwawo maartist afana hangu kuzvitongesa ndo andaitoziva ndanawo obviously ndo edrana shinzo ndiyo ndanachi saka zingoti mbotina shinzo mbodedzoka na ningambo yebosi ndiyo ndailingona chizoti chinzo anuka level boss mazuva chashanda randa yechimfishi yana Juma Chingoro saka ndokwaisanganawo ne team rese ikoko wabata saka ndingati ndasingaziva zvemaredim ndinganyepa ndaitozviziva kuti kune maredim but anga asinganyatsoita asinganyatsoriri iwo Wamtown manje wakuita zvemaredim. What was the impact towards one? You pawaigadzira maredim yawa. Ipapo ndopada kupisa kamudara. Redim ungosingoonera less than 100 kabosi. Unenge waingoda 10 but vanhu vaiuya muda. Aiwa maredim aiwa tata kutorowa. Can you say kuti maredim aka evolve dance kuti nyatsopinda mavanhu? Yeah, ndinodaro bosi unoona chandakaona. Pakanyatso dance tokunotaka introiswa kudara. But inina feel kuti payakanyatsonzi yapo chezvo chi-impact yacho kunzi ma-artist like 10-20 wapinda pachinhu 1 ndonange ndo chakabatsira stereki chacho kuti vanhu vakanzoti okay rhythm rina freeband rina wing rina shinzo rina nanditi that time wanga wako master wanditi then unobvunzwa pane vapfana varipo vamwe 6-7-8 jalove colors nananana wabada wotozinzwa vapfana yavo vatoputika vakutotarisira vamwe vapfana vari pasi kwakutonzi kuna ningi saka I feel like in fact ndinotoona kutoti rhythm ndo rakabatsira zvinhu zvese because ndikati ndofungidzira kana kuti ndinodii ndikanyepe marhythm akapusha. Okay, do you think kuti radio yakakubatsira imimi semaproducer kuti music isvike kuvanhu like chitaura yedu dance especially in the why uchidaro? Alright, ina ndingati chinhu ndo chakabatsira mazuva acho I think ndo mazuva itwa zvipere kumbari mazuva iwa saka ndononge radio piracy yacho yakabatsira apo zvinhu zvaibaya mudhara mazuva iwa hawaingoti ukangosvika kumbari waitoti bhazi rese raende kana kubulawe kana kupo waitorona tine mamedley edu machi saka ndononge that time zvinhu zvakaedha mukubatsira yes radio yanga iripo futi inini kusaidi kwangu aiwa radio yakandibatsira zvese because inini music dzangu radio dzairira ndikanyepe dzairira because ndaikona kuti kuStar FM kuna shosho yaKingshad iri kumachats, Po FM kuna yakati iri kumachats kumachi saka even kana paitonzi top 100 kana top 50 egore ndatori nemasong ndandisingatoshaya. Okay. Alright. Tilipa kwandira. Do you think kuti abereki vemuZimbabwe vano understand dance as a culture?
ndinoona se zvinodependa neage manje yevabereki vacho one netype yemusic yavari kunzwa because dhanso dzakasiyana. Kuna vari kurova hardcore, kuna vari kurova dzemubhawo, kuna vari kurova dzemessage. So ina feel like kuti dzemessage dzedze vabereki vanotodzinzwisisa. Ndokutaurira tinotomboona even kumashow kwatinoenda nyange kumapati nyange kumuchato chaiko kumuchato kune vanhu vakuru. Unotoona kuti pakatodzwa song kana chimufano chine message chinotoona ichita se vachitonakirwa. So indongofunga kuti yanhawo manje yekuti mudhanso imomo mune hardcore yana ndichataura, mune masong emudhansi, mune masong ekuita sevapfanhu vechidika, kune masong evanhu vakuru ane message. Saka munhu angosarudzwa kuti padhanso ndikuteerera chipi. Okay. All right. I wanted us to contrast the two because we know dance is a borrowed culture or borrowed type of music. Yakaunzwa kuZimbabwe and from Jamaica. From Jamaica. Why mchidaro? Ndo kutaurwa kwazvo. Unless we have a better version. Tongobvunza zvangu dangoziya. Unless we have a better version. Kudangoziya. Ndudze version yako imoonera kuti. Ndinongoonawo sekudaro zvangu but indongoona wakangotanga kungoimba music mudaro. Okay. Yembawa. Music yembawa is a dance. A dance. Wabada mbawa dance muri muhoho. Iyi ndo maonero angu inini. Zvekuti takabhorowa from Jamaica ndionenge kuramba. Because dance ho zvine zvazvinotoreva dance neho jamani. Vanhu vachitamba vari pai. Okay. Mabada mudance mubhawa muho muchi. Wabada. Ipo pekutambira paya chiho ndo maonero andoita. Saka it's dance ho. Okay. Bima mukutara pamwe dance ho yehondo yekuJamaica. But ina ndoona unge yakabhorowewa ikoko. Vanhu zvavanga kuzongo maybe pamwe few artists vangokopa maskiri. Kuti chakati nechakati nechakati. Okay. Mabati. Parisa ndakudza kuti for example ipa nachikudza kuti zvemaridhim taingozviziya. But ainzwa masongs ekuJamaica ekupe. Just kungoti maybe pamwe Jamaica ndiyo yakatanga kungoputika. Pamwe patori nedzimwe nyika dzoita maridhim German dzatingaziva. Because haaputike. But Jamaica yangoita se? Yangoputika maridhim. So it doesn't mean kuti vanhu vakazokopa from zvavo Jamaica. One. Indinongoona kunge vanhu vakangoimba music yemudhansi. Okay. Vaizongonzi Zimdancehall because ndiyedu yemuZimbabwe. Alright. Tichiri papo yedu, alright. Let's put it this way. I know kuti isusu tinokopa zvinhu in general. Imimi. Aiwa. Kana kuti ivavo. Ivavo vanokopa. Okay. Varipo vanokopa. Varipo vanokopa. Alright. So it is said kuti dancehall iri associated nezvinhu zvinotera. Sex, drugs, violence. Can you say kuti ngatimbomirira ipapo R&B haisi associated nezvinhu izvozvo? Because uda kutaura chokwadi R&B ndiyo inotonzi nemunhu ukuona kasonga kanyatsoda ndine bhebhi rangu manje waibata. Saka mimi waimuda kusvibisa dancehall ndo pane nyaya yangu. Aiyo, asinyaya kusvibisa. Inyaya yekuti what it is perceived as and kuti vanhu vanotamba madances ari sexually suggestive. Baba kupfuura tumasongo twa-R&B tukati wasitomboona vapfanhu vachitonge vakadzi vapfanhu vechirume chaivo vachitotamba tumadhansi. Indotoona kunge dancehall chete vanhu unoziva kuti chii vanhu vakada kuisvibisa pakuti chii chakanovharira zvinhu zvakati Okay. mabata isezvanda kuti ina hanzi dancehall producer chete ka but ndotofilo chiimpact chayakatoisa mumagitari edu. Kwabara chiimpact chacho kutoti hakuna show inonzi inoitwa nyange ina big artist kana pasina kana one artist weZimdancehall. Taura fair cha. Okay, saka mazvira. No nambotsvaga maposter pa internet pamwe I'm wrong. Aiwa, izvo andisozviramba zvamutaura. Impact tinayo. Itoripo 100%. Ora saka zvandikutaura kuti iri associated mazviramba. Indinongononge music yese. Iri associated kune chimwe chinhu nechimwe chinhu. Ndinongoononge music yese. Alright. Kwabara. Alright, munoti ine ma-artist edancehall anotora zvinodhaka. Pafair German hatikutombokurudzire kuti vanotore zvinodhaka. Pafair hatitokurudzire zvinhu zvakadaro. Ukatombotarisa ini ndakatomboita even rhythm rainzi for example kurainzi condomize. Condomize raitokurudzira futi kuti maghetto idzi vasaite sex vasina kudzivirira futi. Imwe futi nyaya. Saka kutotarisa kuti dancehall tinotodzidzisa vanhu German. Tichitoudza maghetto idzi musaite sex musina kudzivirira kushaita manu vane pregnancies kushadi unogona kutotanga kutorwara.
wabata ende mawanda vanoti pregrensi aya ndo anozopedzisira aita se ati vanhu vabvise nhumbu vaite sei mwana anogona kutofa chakati pari pekuita se pekubvisa nhumbu saka ifanira kuti zvinhu izvo ndakatozviita pabeat redancehall maartist akatiuya achitoimbira vanhu message itori awareness wabata madrugs vanhu vanotouya achitoimba mamwe song ekuti vanototi mageto vasaitechi madrugs saka ndinongoona kunge ini ndikaputa azviri kuti ndatiwo puta kana ndichiimba wabata ini kana ndiri mbavha ndokwasotokuudza kuti wangu usabe zvinhu zvakaipa iwe usabewo haufaniri kuti inini ukuda kuba nekuti ndoba vanoti do as I say not as I do wabata ita zvandakuudza kuita zvandinoita because uchakupa ina hausizo ndikutemba nei zvandokuita ko madrugs iwe kana ndine kwandakaenda ndakatonzi wangu ufanira kungochirova madrugs kuti iwe kana kuti udai haufaniri kuteedzera inini saka vanenge vasoda kuzoti nekuti amana ndakazoona artist ningu achirova doro but anenge aiti sisti samwe no ndenda kuzongoblema amwe maartist kana uchinwa wangu mwiriwo pasiri paruzhinji uchiputa because nenga kutongori kutsigirawo zvako machi madrugs but otherwise madrugs atomakurudzira ndochokwadi madrugs akurudzira zvachose but music ida haitokurudzire madrugs haisiri ndoto vanhu vabheme chamana haisiri ndoto vapfana vateore madrugs ndinonzi chii zvazvo zvavanenge vachinzi vanorowa meno zvimaglass izvozvo ukuona zviya zvamunhu anogona kutongozvarwa achiita chamani ndokutaurira chokwadi munhu anotongozvarwa achiita zvafanira kuti ndikutokutaurira chamani ndakakura nichienda pachikoro painzi apa pane vana vasikana mahure nokomana vane musikanzwa pajamani ndakangobva pachikoro ipapo tisina kana ini musikanzwa takaitwa bosi ndaingoziva ndikuenda kuchikoro saka iwo ukateererawo music uine pfungwa yekuti zvaari kutotaura izvi ari kudai ndiwo unenge uchitovhiringa unenge uine pfungwa isiriyo ita pfungwa chaiyo chaiyo but iwo hausati wasangana nemaartists anotora madrugs zviri serious maybe vamwe vanotora vasiri pandiri avasiwana vari soba ini mai handizivi kuti soba nekudhakwa nezvakasiyana papi manje ini ndiri munhu wekuti mulife mangu hasanambobata kana fodya chaicho handisanda kuita zvemadrugs fodya wabata handisati saka kuti ndizive kuti musiyana wekuti munhu uyu aputa mbanje kana kuti arowa mutoriro akadhakwa here kana kuti ana kudhakwa ndinganyepa munhu handingandikuwachenesa but ndiri kuti handisati ndambosangana nemunhu anoita izvozvo ndakatarisa maybe pamwe munhu anotoya akadhakwa uzive pamwe pane madhakwire aanoitawo munhu ekuti pamwe ari mubhuthum handizozviona kuti munhu akadhakwira kuti ana kudhakwa mangoma obuda opedza ndizoziva kuti munhu ari soba here kana kuti haasi handisandana neexperience yacho ipapo kunze kungoti pamwe uri parod uchingoona madhara achinenge akadhakwa achidzedzereka ndovanhu vandoziva kuti uyu akadhakwa Zimdancehall stories ikuratidza matrue stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma video man ari kupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebhi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket